Hello my lovely people, welcome to your favorite YouTube channel. Pano Gibbs Diary TV. Kana rumnyone pa this channel you subscribe, by the notification bell kuti patino upload and ochatanga kuona video iyi. O comment o like and share. Zvino zvinotibatsira kuti YouTube inge share video redu. Muri eZimbabwe, mu Zimbabwe mune madrama. Video randoda kuti muone ndera sekuru vabudisa wabada swabada yababa iripo. Muzondudzawo vachirohwa kuti muzondudza kuti baba vanga vane mubobo ubere kana kuti ungoriwo munyama wetika pavari. Thank you for watching our content. Oh, why? Sorry, mom, chimunyengere chi mwana yeyi. Nesera iro. Pamunzi neta kunge mepo na imi munhu ngabudisa chuno. Manje magweja akanzwa nyaya yaitika anotokumbira. Varogwe vane mubobobo. Munobudisira mubobobo imi pane vanhu pamwe matotinyenga kudhara. Zvakwana. Sorry, mom, chimubudisire ichi mutenge. Mom, chimunyengere chi. Varove stera kimkadha indanoona kuti chupeti yemunhu. Ndaburisa mboromo. Ndaburisa kuita marava naimi. Ndaburisa kwatura stera kimbora ibudiswe pane vanhu. Varove ini tata ndimbobati ngavarowe munhu angaboba vanhu mumota. Kubudisa kupinza mava. Kuvachutira kuda kuvaisa. Varove tere kusavarove zvinouraya. Kusavarove zvinouraya varove. Sako varove. Varove tere chupeti. Baba vamunhu achinyenga vanhu. Vabvisa mababa iwoyo. Aiwa, iwe, siya bhodhoro, siya. Usarova nebhodhoro vanofa. Varove stereki. Usarova nebhodhoro. Chupeti, apera simba mwana. Usarova nebhodhoro, rova kumeso. Usarova nemabhodhoro. Ingobudi tora nzimbe yovashapure. Chichibata chi. Iwe. Kubudisa chimutsara masikwa vanhu akwe vachinyanga munhu mumota. Atawira imi. Atawira imi musati kwainya. Abudisa chunhu mubhurugwa. Jara